Uchatidadi wakati nditaurira tindoti ndakaona ndega ndisabanga demonstration wakaita wake. Wanonga utenga chikafu wari mukatunga kuti mamutadza kuvatengera mari watengera mota yakusimuka wape imari yacho Ayo,
Aku sisi namun. Mari unayo, kama mari iko tamu zamani, kama sina mari hauna. Oh, kana parusha ishwa. Aticheke tichikavu zvese. Kochikazi poison. Poison tini mai. Oh, bunenge mumbori kwasa muko nasika. Asa muko nasika. Saka chimira iba tikotaura. But amuko nasika. Kana pakuti anaro manje. Bese ndakuti chiterera manje. Kwamutora zvamutora nezvamutora zvasiyana. Yo, anomboshasha pa. Uyo ndiye anoshasha. Kuti saka mudziyo dare manje. Yo, anombotora zvasiyana. Atipa kutukana. Izoshe mvura rodo asikana mako wapindura mocho wapindura. Ina kutura mvua takamira baba. Awasipambira munhu. Avangu dziyare munhu. Watora hama dzinoti. But matofara bhozi ndotati kuti ya musatange maenda. Kuti muziye kuti hama dzenyu dzaenda kupi? Andii muri kunyasa kuona. Maziya kwazoenda hama dzani. But isibvere kuti utenge sadza izvezvi apa. Yeti uchitadza kunge uchingobhadhara mari unofana kungobhadhara kuti oh chirenda nemari bata mari. Wasvika kuperi kuzokupa sadza kuti sadza riri kupisa. Ndiye bali uri rombo cheto wakachana muganda ndakauraya ndega wakuda uchachema wadini utaura kuti andina mwe ndakambouraya naye ndakauraya ndega uri uchachema itete iye akatiza akada kwatete tete ungada atara chokwadi chese
pasina zvese zvimufungi tete akabvira kutauri waatiza patete apa tete waida kutaura nouchata uchidaro honai manje ngaregera uchachema uchatida kuti wakabvira kunditaurira tindoti ndakauraya ndega ndisabangapa demonstration wakaita wani tora yenyu hazvimbotyisiba tora yenyu bvirai kutora aiwa torai tete wakatara choka uchachema tete uri ucheme tete taurai chokwadi haasada kutaura chokwadi tindo akabvira tauraya ndega handina mumbouraya nemunhu kai unoda ucheme